Inini ndakati ndikupadza mumunda mangu ndakaona mbuya wangu uyu ari sigadza aisvika. Asvika udaro akataura nemukororo wangu, ine ndandabva imomo mandandapisa ndobva ndakwira pamusoro pemabhanana uye ndodya. Iye abva asvika akazi vataura nemukororo wangu akazi uruziva here kuti apa pese apa pamundongwa gobo ramabhanana ako zvese nepwa mudzisa apa ndichauya newaya ndobva ndati chee kukomba munhu wacho. Ukana enda wataurire meko izvezvo unotozviziva. Inini handisakada kuti nditi iya mbuya muri kutinyi, ndabva ndaramba ndakanyara. Uyu bva auya kotaura mukororo wangu kuti ndizvo zvandaona mbuya iwe ainditaurira. Inini nava ndati inini regai ndendepi, hambai kwasabhuku tobvunza kuti ndii sabhuku nyaya iyi muri kuizivawo here, ndodidi ndogarepi izvo zviri kuzi gobo ramabhanana, gobo raipwa, ndopona ngenyi izvo ndio zvinodiponesawo. Ndizvo bai izvo ndiri kundoziva izvi. Inyaya yemugara saka inyaya yekuti mutorerwa lendeni atisikadza wacho asi mukutora munda wangu handisi kutora munda wamai ava, asi kuti mai ava ndovane ngatisori nyaya yakabva kutanga kutongwa 2010 nenguva chikurarama. Mangu akatorodana na 1976 mudare ramapomutasa nyaya nhasi kapichipare nhasi yedakabva kuti munobuda ramapomutasa and murume wavo wamai ava ndivanga vakapamba munda wababa wangu inini nasabhuku mangwara. Kutanga murume wamai ava muzukuru vakashekerwa mumusha medu ari mwana watete uyu murora zvuku. Nyaya yakatongwa munhu udaona ngesamasepera amai wakatorohwa chisvika tichingoima munda iwoyo nendi yababa vangu namai vangu iyoyo sitori wana wadiki wakaroorwa chikatungoende pavo ndipauri kuti iwo handombotaura nawo. Ndakaenda last musa 7 June ndine wandodisechi waya kumunda ikoko and ndakatanga kuenda nemwana yenjodzi yangu ndokuti ndimuratidzi chi azoti muda kunoguma rokuti pane vanhu taimbokandirana but munda wangu kamupangwa ndimurume avo vaitaita zvemakoti mundendivaizingaite sengaiti ndafunga pane chadzindora 2010 neimwe last year ya 2024 yamapomutasa ndimai wangu ine wakashayika ndimangwara nditi mati ndimangwara nditi awasi mangwara asi wawazukuru wazukuru
Uya, akomana ndimaya nambuya. Right. Regeti kubatsire kunyaya iyi. Nyaya yakatongwa on about 3-4 occasions. Handiti 3-4 occasions yakatongwa 2010 ikarudzwa nyaya iyi. Yange kudaro kwamambo Mutasa futi. Ikauya futi imwe, this is 2010 kwa Edwin Samanga. 2023 ikarudzwa zvakare. Ikauya kazoya kuno kudare kunoko muna 2024 ikanzi Ela Mtandi is the owner of the land, and this is the judgment year 2024, and yapera iyoyo. Handiti anonzi Fanuel Mangwara ndiani Fanuel akatombosungwa nenyaya yemundo wecontempt of court. Nyaya yakaitika pana variwerengesa nindetwataura pakanhu Mangwara. Nyaya yakaitika Fanuel anga ari sabhuku kubva nguva yehondo achigara ari musukuru mushemo muno. Baba 95 achidzika kuzi takuda muridzi webhuku, waridzi webhuku, ndo pakadzika 95. Achingosvika achibva atanga kusungisa kuzi paine chigaro. Shuwa baba akasvikawo paminda yese shuwa ndo zvakadini zvakaitika. Bvazi pane chigaro. Abva asungisa kuzi iwe zondaiwa pani isauramba chigaro. Ibva yaenda kukoti. Akati shuwa minde ngeye pamutepa. Ini ndinotanga kutonga zvinezvi. Zvinezvi ndikusungwa nemhosva iyi. Inini handindapa munhu chigaro. Ndasvika wanhu waripo. Fanuel anga ndoro muzukuru. Kumba kwake hatitombodini hatizivi. Wakaberekwa 1937. Fanuel kukura kwaakangoita ari mumushemo. Nyaya yakatongwa katatu iyi. Fanuel akatosungiswa nenyaya contempt of court musi wa 8/6/2012. Fanuel anga asungiswa mhosva yekuti mapa Chigomba. Werengedzai kuseri pane statement ramhai wacho. Wakanyatsonyoro. Iyi ndio extract from the court. Saka toenda kuverenga statement. Statement yakanyorwa ndeiba. Judgment ira. Ivana pa contempt of court. Case number S182 of 8 court, the contempt of court. 1 month imprisonment, the whole is suspended if it complies with court order by 8/12/2012. So kusungiswa kwakaitikwa ipapo kulobatsirana kuti tigadzirisane. Ngekuti mwe wacho anyatsonyora kunaka. Ndinoda stand yangu nemunda wangu uyo makapa Sauramba naChigomba. Uya kwaita iyi nyaya ya 2024 yakaina Abraham, iri kusamonera Abraham. Ikatopa ndishi. Una mazita 2020. Una mangara kesi ndiani. Ndiwo maya wa. Una mangara kesi zana Abraham na nani? iyo kutala ishamari. Matindibani. Uruzwa shamari ya 2010. Iyo kutala full judgment. Judgment complains. Sauramba and Chigomba are ordered to evacuate from the land by 09/11/2010. Iwo wakabva wobva waya kuna Fani. Wobva waya pana Abraham. Izwa Chigomba, Sauramba na Fanuel wese wakaruza nyaya. Wakadzingwa pamunda. Wakadzingwa pamunda. Lazima dzokazve. Hapana, Fanuel, Chigomba wese wakadzingwa pamunda, wakadzingwa ipo. Munda hausi weimba because mukatoramba muripo makutosunga futi necontempt. Kana muda kuti anything against all these decisions, you appeal against these decisions kumberi. But that one yemundu taura ya 2010 ito nechiro cha provincial magistrate. Wachasungwa Chekutopai nyaya yakatoenda kukoti ikatosungisa munhu yecontempt of court. Tarisa imwe tsamba yayo inayo. Akadhinwa naprovincial magistrate. Chii chakadhinwa naprovincial magistrate? Akadhinda judgment ya AOC4 rani. Chikumbiro chiripo mambo chatinoda kukumbirisa. Taurai mutepa. Chikumbiro chiripo chatinoda kukumbirisa changamira. Hongu zvine zvakanyorwa. Asi palendi handi hapasosvikiwa. Tikasvikapo nhasi uno mukaona zviri kuitika palendi ka. Yani. Palendi yani. Ngemusha wamutepa. Muri yese isizasupoka kuti uramba kuti awa wavaka shamwari. Izwa shamwari. Atopedza nguva nezvinhu zvisiya. Nyaya yakaenda kwaSabhuku. Ikaenda kwaishe Samanga. Ikabva kwaishe Samanga, ikaenda kwamambo Mutasa 2010. Ikabva ikaenda zve2023. Ikaenda zvamambo Mutasa 2024. Pakapihwa iyo contempt order ikatosungisa munhu 2012 namagistrate.
urumva saka choda kuchinja ipapo chiipa tichinje kujudgment ruzivo ndo rwatiri lobatsira ruzivo rwuri kuti hapana judgment sedzitapa hapana chichachinja judgment papo handiti chapo kana toda kuchinja judgment ingori appeal against decision iyoyo kuhigh court chete yes matare amwisa yakaisa matare ese akati kwese uku ari kutaura one judgment saka iwo kana chichi kusina kufara nethat judgment appeal higher court of appeal hamudzoki futi musemuchii dare pamamba kuiva inyaya yekuti because mambo itoripo apo handiti judgment iripo apo handiti then mukadzoka futi mudare muno munese munyaya iyo ine judgment yakapiwa namambo uno saka kuti mambo akuita in appeal court futi of his own decision he cannot be his own judge you go kudare pamusoro pake to appeal against that decision handiti dare irorotarisa kuna decision yakapiwa ndiyo here kana ndiyo handiti kana isiyo yochinja kana iriyo is appealed kana usina kufara futi supreme court kusina kufara constitutional court dambudziko ratini razosvika kuti vatisvike kuno kunetsana kune kungoita wani muri kuenda pazvibazini penyuba chiri kuti unetseka uchasungwa kuti appeal against this decision usingasviki panzvimbo yawakadzosaite sei usasviki because pane judgment iripo iri kuti haufaniri kusvika ipapo andika contempt ukangosvika ipapo wabatwa necontempt uruzanyarura ndopanoda kuti basi uye pabatsirika ipapo handizve mhasuru kuti judgment iripo iri kutaura kuti usasvike apo ukasvika ipapo imhosva icontempt of court because unenge wabvisa dare rakato saka unosungwa saka iwe kana uine zvaukuita ita usingasviki apo ndo pakunetsa pari kunongedzwa manje kuzi apo pacho bcause zvakaitika aiwa auchitongeza nyaya enda wete appeal against decision kukoti yepamusoro chete zvatobvira handi ibvai pamunda iwowo ezpechi instruction musasvike pamunda iwowo haikoti ndinezokutaurira zvekuita besi handi yawaise waya mukatoarambidza kusawayayo pane unosungwa anga muna zvikuedza kubatsira zvikuedza kubatsira yekuti kuapila kune nguva handiti kuti mukapiwa decision paperiod yakati munofanira maita appeal against that decision saka imi mukangogara muri kumba kamusingaapiri against decision yapiwa yamusi kufarira handiti that decision remains effective saka if you go against that decision unosungwa because take your contempt of court because decision iyoyo kusvikira isati yachinjwa is binding ndirutonga ndiye rutonga ngepata ndingotenda chingamiro ngokuti matitsanangudzira ndozvandinobatsirei kuti mukaswera mukutonetsana muchilotokonyana muchasei aiwa iwewo pane chanoita iwewo ukatokonyaka wosungwa umwe wokutokonya asungwa why because ane judgment iri mufavor yake iwewo unotosungwa nenyaya chii yecontent because uri kuenda against zvakataona aukumangaitwapinda dadai unotoenda ndaswera kuona iyo irapo yafaniro faniro akatoita zvimwe chidakadzokao aibva atosungwa aibva azonzira iti ungafanira kugara 3 years mujeri asi nenyaya yekuti wadini taakupa uyu first offender cheni ati usapari futi mhosva yakafana nechi naiwe ndosaka kuona faniro wakabva adisapira wakashaika so handi ndo zviripo ndesiagrii kana muine anything appeal against that decision kumusoro handisina chekushataura masabhuku mapepa ari kwaya sabhuku ndatitaurei vanhu vakuti kana vasifara nenyaya iyi ngavaapira against decision yokudarire pachii nepamusoro simbo chimwe chandonditaure chiiko handi itai reimoite zvikataura endai mupe mari sabhuku kana aramba sabhuku kana aramba okay